murota kana kuti dare ramambo ndo vari kutongana nemurumano zimeja murota. Nauri pana meja murota iri kuti meja uya pamberi pachangamire Dotito utsanangure nhau yako yekuroora mwana wemudzimai wemukoma wako zvichireva kuti yekuroora mwana waamai guru vako. Give more murota. Uya utsanangure nhau yako yekuroora mwana waamai guru vako mudzimai wemukoma wako. Give more murota. Iyo makurukota. Kobana wakana waseke awe mana secretary roti kudi unowira ana mazwa ache kana kuswa awira napo mazi ndikuira ana ichangamira makorokota mukazi washaka lono ari kupi aiwa bila ya antisakita mbunza uko watu unowira nazvo ka songo apana zvimwe zvinoda kuwedzera mberi zvokuwedzera ndinazvo changamira taura pamusoro ichangamira inini kuroora kwandikaita ndakatanga kufambidzana nemusikana wangu 2014 tikafambidzana 2015 ndikabvisa nhumbi ana mai vakaziviswa taifambidzwa mashoko edu nasekuru pavakaziviswa inini ndikazotora mukadzi wangu 2015 3 February kusvika tagara kusvika pari nhasi neshoko rero ini ndakatichitarisira kuti kana pamwe unodagedza kupasagura kukama kuite maroorero handicho kutanga watenda kuti mwana womukoma tatisiatikuwatenda here kuti waroora mwana womukoma wako akafamba seya inini ndini ndakatanga kuroora vasati vatora ndabvisa asi kutendere kuti hama yako wakaroora kama kutenda ndinokutenda nokuti inini pandikatanga kuroora vasati vauya saka kaita chimina mukoma wake inini ndini ndikatanga saka saka kaita chimina mukoma wako akazoora mai ane mwana ndozvikaitika izvo ndabvisa nhumbi vakautswa ngoshonya abvisa nhumbi akufambidzana nomwana wenyu ini ndikazorora 3 February iwo wakaroora gweri iwo ndikauziva kuti munhu wakaroora iweyo mwana waamai guru wako vakauya kumusana here aiva mwana wemukoma wavo mukoma waamai guru wako aichengetwa nagogo kocha wokutiwo ndini ndakatanga kuroora unoreva here kuti ukata iwewo uchitora mwana mukoma wako ndiye akazopedzisira kutora amai vacho ndochokwadi mukoma wako arimo here mukoma vanonziyani svikai kuno baba vatanga basa ngatimofamba baba uyu ndiani wenyu muning'ina zvari muning'ina wenyu imimi nouyu akatanga kuroora ndiyani tavakadzi ati kutawana zavo ndakaroora 2015 wakaroora 2015 chipisa mari uchitora maiguru ake vanova ndo ano mwana atohwa neuyu yes ko yakatora gori riki ini handiseti gori rakazorora ongosi ndandikubasa auna kuzinzwa handina ndauya inini bata nyaya muning'ina yaitora mbwana vabereki vainga vasingaroora ukupi vakaroora muning'ina ndatora mudzimai inini kumba ari pamba here ndatova pamba kuti ndo katanga vasati varoora ndatova pamba inini ipapo ndinoparamba kuti vakanditangira madzimai ari varipo
Ini pandikabvisa nhumbi. Akatanga kupinda muchivanze iwa kutora zvinhu akatanga kupinda muchivanze ndiani mudzimai uyu kana Ini ndikatoziva munenge dzimba vakatoziviswa kuti uyu ndeamukwasha wenyu arikufanira kusvika ndazotopihwa mukadzi wangu ava vasati vatora kusvika parina vana 3 ava ndakuyera kurumiza regatia zokuva amai kuchigara akatanga kuroorwa kana kuti akatanga kuroora ndiani ndimi makatanga kuroorwa uyo akazotera mashuro okay mukazofambisa sei kudaro kuti uyo atori mwana wenyu iye abvisa inini ndakangorwa varaenda kubasa saka inini ndizoziva kuti avo vari kufambirana handazoziva ndadzoka ndipo ndazona vapa vapo saka handina kuzokwanisa kuti ndingaende kunerese iwe mudzimai uyu akatanga kuroorwa amai vako newe ndiani ndakatanga nyaya iyi ndeyekurangana kumusha kuti hanzi chinoti sinzi takatanga kunyaisha yebasa ava vakomana ava nemusikana vada kunyepera ava vanhu ava vazi vanhu vekuti ndevekuuya kumakwa kwamurota vanhu ava pahukama nasabhuku murota zvichidesaka mazopaita tisabhuku murota nani namambo vakabatana kupa hosha takatuma mupurisa nyaya iyi kuona yauya kunokupa nezvinoso hatisingodzidonza nyaya yekuuya tozadzinoenda pasocial media tenge tine umbowo uzere nyaya iyi takatuma mupurisa akatoenda pagiraundi akatosvika zvavarizvozvi vese vakatomuona akatokurukura navo vese avasabhuku varipo wokupiwa mhosva ipapo akatopiwa mhosva yake ikazonyorwa pasi tsamba dzasabhuku dziri pano dzitone zvidhindo zvasabhuku dzitone nhamba dzemafoni dziri kutaura nyaya iyoyi retiendere yavo yacho iri apa iri kuti sabhuku murota mutindo d wadi 11 iri panapa panyaya yagive more murota nyaya iyi yagive more murota nameja handitika yemadzimai vavo ndamai nemwana zvechokwadi kutora kuti zvekutaura izvi kunyaya yemuchindo ndamai nemwana zvechokwadi hanzi vatenda kuti ndamai nemwana mudzimai wagive more ndamai handitikaavazienda kuti kunozokunyora kwatetichiita mudzimai wagive more hanzi anonzi matinetsa gwashu mudzimai wameja achinziwo muchaneta chimunda ndatenda wenyu sabhuku murota selfone nhamba dzangu idzo kana uchida kutibata tatatatata imamai tipewo mashoko yano kuita kuti mutaure kuti ndima akatanga kurorewa chapupu ndisekuru vangu varimo hanzvadzi yaamai vanogona kundipupurirawo kuti akatanga ndiani nokuti ndovataigara nawo amai ndichigara nawo sekuru ndichigara nawo nhumbi yandakabvisiwa ndichibvisiwa mari amai akaitwa sakaenda kumuruni vanogona kupupura sekuru varipo hanzvadzi yamai ava ndiwo here si hanzvadzi yamai kuno ndo hanzvadzi yamai vanokutaura ivovo varipo mumunoshuri uyai sekuru asi kubvuma kwakanaka kwezi adari nguva ateerere teererai munzwe nyaya dambire sekuru inodzani
unomzasani mwana wanzazi alright kwavo ndokungazvamanga zvikwenzwa akatanga kuroora apa ndiani pakati paMajor naDipmo zvondoziva inini sematsananguro yavangoita nevavavazisana tichaataura vakatanga kufambidzana nekuroorana akatanga kuroora chakatanga kuroora Major ndiakatanga kuroora anzati kuda cheteyo ndo vakazopedzisira sanga waita ndokunza zvichipisana nako kuti hazisindi zvakatika ndokuti ndakarora 2014 ndiri kubasa bhoko ndakabvisana 2015 ndovainyora mapepa kuti zvavari apa ivo vabodzibodziwa mbomira chakamira chakusumudzai iwe uri kuti ava ndo vakanyora bepa rako iwe imi ndima akanyora rouwe ndizo zomwe wamwana worume right iwewe makamutaura kuti takatanga tisu sekuru vakutukuziva kwandiri kuita uyu akatanga tozikundinetsa changamira kuti ivo ndivanyora pepa ndii ndakarora 2014 ndichibuda nakubasa nanzadzi ava zvavanotoziva nditika ndakabvisa mani kubasa shamwana kati munomudari chinhu chokutanga apanongedziwe chigumhanditi zvamuita kunokunonongedza chigumi zvaukutaura iwo uri kuda kupa mhosva kuti ivava ndo vainyora bepa vaizonyora sei yesu vaiziva kuti uyu akarorewa ndizo ipapo ineni mhosva ndinovapa ndidaro ndizozvo chokwadi changamira ndo mhosva uda kuvapa asi vabuda pachena kuti inini ndimakapedzisira kana uchizoda kuvapa mhosva yekunyora kwavakaita bepa unozodapa ndangokuti angenini ndakadya mari anditi ndadya mari kudaro koini ndakazoenderei kumurume ndisati uya amukwasha vangu ndakadya mari yenhumbi taiwaka ndi ndakanonga mari andisi ko ndakazoenderei ndizoti amukwasha vangu akadya mari yorora yako iwe ndoko akasiyana kakuyo ndiakatambira ivavo iwo akabvisa vari kunani ini ndinobvisira kwana tezvaro vari kupita zaro avamuno ndevekwanzokwamuwa ivo vanoshedza ana amai ndivava mashoko yofamba ivo kungotadza kubuda kudva pachokwadi chokuti vakashedzwa kana shoko vakaridza asi hatifaniri kuti tisvike ipapo tinongofanira kuti nyaya itaurwe yopera zvakanaka ndambona pane ruoko rwakarakasunga vanoda kutibatsiridza vamwe vane chekutaura ukama hwenyu hwakamira sei nevanhu vari kudeni vese vaningina visava right ndandi vakakubvunza kuti Major mwana kumukura makore mangani mwana wakumukura makore mangani pane zvinoita ane 9 akushandira 10 mwana wakumukuru ane 9 kogimo wakumukuru mwana makore mangani akataka kupinda kumusha Diana mimba pamusoro baba ndinobvunza baba wakuseri kwandiri saka imi baba nemuromo wenyu amboni kupupura kuti ndakataka kuya musha kuenda yakapedzera amboni ndivapi ndiakatanga
Alikuwa mnduzo. Apa manenya makore ka. Apa manenya makore. Mana street. Mpuriza akatumwa ndo. Taura tizwenya yakatonga yemakanzi mana batone musana sapo. Zvishwa mbakaza vakatenda pakati pasapo. Katenda ndiani? Vese. Amarakapoka. Asi tazobvunzwa. Ndakazobvunzwa saka akataka kurorwa ndiani. Apepa rangu ndanyoro ini irisire yanyora nasapo. Akataka kurora apo. Regai secretary jambise kudzoka naye kuti ino yakasera. Kazi ndikukumbira dai kwa samba yasabuka nakunatsobuda kucheka samba yasabuka. Maiona. Samba yasabuka ndikutaura kuti ava vaviri ndamai nemwana. Ndokuti pawiri wawe vava vari tumurume nouyo nouyo. Pane wana anacho chimini. Ndokuti sabuka kutaura kuti shuwa kuti ava ndamai vouyo ndozvavakutuka kwamidekwa. Saka tikuti dare rino vanhu ava kana mukatipa mukana wekuti tiende kunoita tsvagudzo hama dzese dzavakutaura namo vaita vachakatambira pfuma nei vari kudhuze kwangu usati tiikande ichobveipa mukana uzenouze andikazobatiwa naye yamboteka munokushangamire tokundira kuti muzowana uzokuita viva vada akashambuka akati simbei andipainzwa here tati taijambisa meja wainzwa asi taifungidzira kuti amamuchiziva kuti akatanga tisina kupedzera dai haisi mhosva maingoti kuti handiri takatanga yobva yapera zvataura zvemakore hazvishande izvozvo zvokuti titisusu ngatitivi mwana weuyu ane makore mangani uyu ane makore mangani mwana unonoka apinda mumusha kana ukaona mwana womukoma wangu chaita atomudiki newangu ini mwana inini asi mukoma wangu akatikurira nemakore akawanda saka tikuti zvemakore zvamataura zvezvo hazvishande regai inozodzoka zvakare nyaya iyoyo svondo panopera masvondo mairi tinenge tatsvaga tsvagudzo dzedu inini nguva yekudai tizokutaurira kuti akatanga ndeupi zvikunzwira saka tinodaira kuti dzokai zvakare mswa 25 tinenge taita umbo hwedu hwakazara hukunatsoziva kuti akatanga ndeupi. What